Ndichikutsambirai zvekare pano paZerare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyu wani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinodzoka neamwe manews updates uchange uchingoona panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuchiridza munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati subscribe, ndati like this video nekushare this video kuhama neshamwari. Kuitira kuti vanenge vasati kuona this video vanova vachibatsirikana nekuona this video. Vadikanise kuzoka munozvita manews updates panapa tinoona kuti kamabatanidza tinenge tichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update ndichataura isema updates yemapurisa neiyi yandiri kutanga kutaura. First update iupdate yemukadzi abuda achichema kumhuri yeZimbabwe. Uyo ari kutaura kuti vanhu kuSouth Africa neamwe maZimbabweans vakurongerana matsotsi ekuti vabirane kuSouth Africa ikoko. Zvisinei, vamwe vanhuwo vari kubuda vachiti aiwa mukadzi uyu anga achitocreata content. Ividhio riri kutenderera mastreets esocial media, asi inini hangu handimuzive, handisati ndambomuona. Chingoti Mwari pindirai kune vagari vemuZimbabwe, kune vagari vakabva muno muZimbabwe vachienda kunogara kuSouth Africa. Ivai navo Mwari, ivai nenyika yedu yeZimbabwe, ivai nevana venyu vakaenda kunosvava kuSouth Africa. Ndatimbone this video. Ndobva atuwezwa ndinasi ndinorara zvakanaka mudzoka mangwana nyaya yenyu vatatobva tese kumapurisa zvakanaka tabva tatenomba kwebradha yangu ivo yavagwejenura dho rangu muno muhoki munomu vagwejenura dho rangu muhoki kana amunesi vari kucape town ngavatibatsiro kulondon kudelft vauya nemapurisa ndobva vauya nemakaradi vakatanga kuenda nemakaradi ndovakatanga kuya nawo makaradi pageti saka tangokiya dho kumba kuyanzvadzi yangu ina ndozeti muno mumabhureka kudhara ndopakati buditsa mari tipe tv yandakabva kutenga nchiti mama vaone tipe tv tipe zvinhu hama ndipe chimwe chidhiresi chekutore hembe dzangu tipe tv chichitisa ndikabuda panapa nesisina nhamba saka ndazeti waya kunokoka roba ndopavakazoita sei pavakatiteera uku landlord maSouth African akati please ibvai pano vakuti tikupisa imba hanzvadzi yangu ndobva titore 1000 iri mubhegi yandinayo muvape ndobva ndabuda ndakasarenda kudai so ndobva pasvika mota yamazibha ndobva zvanzi pindaitiendi takabatwa kudai namai vangu vakapfeka kanaiti dress ndobva tadzoka panapa tasvika panapa ndobva ndaiswa kuti musoro zvikanzi ndipe mari ndikati handina 1000 yandakupai ndonha mari yandinayo my last money vakabata redhiyo yangu mapower bank mafoni nefoni nyowani vakatora vakasecha vakatora pasipoti yamama ndobva vati usuda nemifoni zvikanzi nemukadzi yemuzimba ane mafoni 2 imwe inecheredi ane FNB ngatokuitira ewallet ndikati hanzvadzi ndapfugama handina ndigorowa ziso regureseri kuti ari kuona zvinhu dhabhodhabho ndikati uraya siyai amai vangu ndikati kotatadzei mai vangu kubva kuZimbabwe kusvikirana neshura ishura here rakadai saka hama dzavo idzo dzanga dziripo takabatwa nematsotsi tikati ndopazvasvikira zvikanzi bhai pano saka pakaziva mwarume anoziva mbavha idzi ndedzemuno vakati ndovaronga ivava ndovatoronga zvikanzi mbavha dzakuvinga ivo dzanga dzakadai tikati vakati vanogara kumusoro uko vanhu ivavo mama izvo zvimwezvo manje taya naye pano mai makaripi fanoenda nemabhasiketi atingotakura hembe zvimwe ngatisiyei tayana hapana hanzi saka makuendepi andangotsvaga pane mwambuya vedu vatataura navo vati zvoni uyai murare asi pekuisa zvinhu zvenyu hatina muzimba ndaramo muzimba inini ndinogara muhoki mufungi muri kuiona yakashata ukangotenga kanhu kako vanhu votorwadziwa
ihoki hama dzangu yamuri kuona mukadzi anogara muhoki ine tinakatazina upside down uri kuona hoki iyo ndo hoki yaanogara iyo pamba pachabanana tombonaka muhoki inoita 500 rands ndeyanga ndichigara because ndeyanga ndichiafod mai vangu ndo ndiri kudraft kulady mai vangu ndo vatopinza pamahwani because vakungodedera aka ndikabva pana pansisina kana dada handisisina kana dada charobwa keti adzinyorai pabepa handina kana pen my sister namba yangu 062 alright kuma 22 pa 22356 imkabev kana mchiziva panonzi pamujakachi pakona apa ndarwadziwa sikambozeti mazimba anoroya kudai so but akungotira zvatokwanisa because hanzvadzi yangu anoda mapurufu ariko kuwhatsapp anogona kufona screenshot musikana wacho zvisiri mapicture ipapa vati vakuda kuuraya hanzvadzi yangu vati hanzi ari kuenda ari mukofini for what reason nai mazimbabwe for what reason takutadzirai chii hanzi ndine hure inini ndakauya mujoni kudhara inini ndikaura kustrand ndoda kukuratidza ndarwadziwa mufunge mazimba akaoma ndakungotsvaga anonditororoka naheadboard yangu zvinorwadza kuzotanga kutenga chinhu headboard yangu nemubhedha inini ndakungoenda ndakubuda mudelft ezvinezvi anytime hazvishamise tichitaura vachiuya hamuna kuona zvandakaitwa nezuro mai vangu vakabatwa wedi wei ugoona content yangu handite content yekutukana nevanhu nendita nyaya dzangu dzekwamarange orit ane nhamba dzangu tinyorerewo ipapa 062 ndo nhamba yako 062 649 9575 mazimba asazodaro samungaona ndaurayiwa mukandishaya ndiye agnera pafacebook akazvinyora kuti agiwe kwazvimba akahengana nemumwe murume sowe kwachiwa mukaona mandishaya kana musisandiona andiuraya because handisi kuziva. Next update ividhiyo raCassandra Hove. Mukadzi uyu anonzi Cassandra Hove, mukadzi iye watakanzwa kuti akapfurwa nepfuti mazuva apera ayo. But munzuro wataita tichinzi akapfurwa nepfuti ainzi akapfurwa nembavha idzo dzairobha kuBulawayo. So mapurisa aya akatumwa akati wandei zvaakatumwa akati wandei vakaenda vachinomhanyisa mbavha. Vari pakati pekumhanyisa mbavha mukadzi uyu akabva ashudwa nepfuti akafira pasipoti. Zvisinei ashudwa nepfuti akafira pasipoti, mapurisa amwe ainge ainawo havana kunatsotaura information yakazara kuti chii chanatsoitika nemukadzi uyu. Zvisinei mukadzi uyu akazotorwa akanoitwa postmortem. After aitwa postmortem, bullet rakabva raonekwa kuti ndere mapurisa rabva kune amwe mapurisa. Zvisinei speech yanga ichipiwa panhamo pemukadzi apapa pemukadzi uyu zvanga zvichinzi mune link mesi nembavha idzi dzakatiza idzi mutori nelink muri kuziva zvakaitika. Why makapfura mukadzi uyu makatadza kutaura chokwadi nguva iyoyo after zvaitika makuti futi imistake yakaitika? Vadiki ndokumbomuta zvamunofunga comment section kuti unoitongo sei nyaya iyi wakaitarisa. Unoitongo sei, ingave mistake here kana kuti vakazvita vachida. Ndationei this video rimsiwe speech yacho. But ausviki pakadero eni kukona kubuda pachena kuti Mwari ndibetsere zvandaita zvisizvo. Makomishina muripo, mapurisa makuru. This officer must be locked in. Anopewa ini tichangoedwa shoma nemari dzinonetsa kuzongoterera chinhu chati kudii. Imo vasikane mukasapotana zvakadai mapurisa is not fair. Munokumisa kwamakabva, mune vana vamunavo, mune hama neshamwari. How would you feel hama yako ichifanira nzira yakafa kudai? Kufa kunotenderwa.
hakuna mbigwi, hakuna mashura kuti unodzenga. Waita discharge wada that robber was not armed. Was not armed. Munhu wanga katika pa kudai. Munhu katika pa kudai mushutirachi. You are trained. You are trained, you guys. You are trained, you guys. Yeah. Makapasa and Mapusa Zimbabwe, Africa, do the best of the forces in Africa. Unafura kuti. Pamunasira mti. Ngava. Wangupa munobata bandi. Mwobve kubetsera. Tiri kupurudza mchimacha kudai. But it's not fair. Chikwairidzai mpururu, hazvisi kumpururu. This is not a decent burial of a police officer. This is not a decent burial of a police officer. It's unfortunate zvazvo kuti zviri pamutemo kuti murigo mwenyu uchidai. But kwandiri hazviine, it's not even worth it. It's not even worth it. Asi dai anga aripo, ivo vanaleti vanongoti vanaleti vavo. Dai anga aripo leti achichema, chimuti nechinyarara. Wakaita mistake, Cassandra wafa. Not kujenga kudai. Kujenga kudai. Vanhu vopa ripoti yokuti robha yasvika munhu. Hakuna munhu anokunda mupurisa weZimbabwe kubata futi. Maziwa, vakaenda DRC yakanyarara neZimbabwe. Vakaenda South Africa mapurisa eZimbabwe munoziva futi zvakanaka. Hakuna kana even mistake apa. Haisi mistake. Haisi mistake. This was intentional. Kuda mchakuchuda ndio capable homicide because there was an intent to kill. Intent to kill. Kuti uuraye munhu. Monetsana na officer charge alipo na grounds wati commander. Maiudzwa nema grounds commander mripano. Maiudzwa nema na vanhu venyu. If ever there were 4 or 5, lock them in. Vachakudza chokwadi. Yes. Vachakudza chokwadi.